Soro ichangamira. Inini nyaya yangu ndugu. Taurizai. Soro ichangamira. Nawe yangu. Achimumira ako chamani. Mundika noise karimu. Karaso. Ayandi. Nawe yangu nini ndepfuma yanduda kumkwasho wangu. Mkwasho wangu uyu akarora mwana. Tauriza nasunzwa. Mkwasho wangu akarora mwana wangu pane makore akawandisa. Yapera. Nawe pakupedza. Mkwasho. Ashokotoro na atesha rawa. Hongu pfuma yavo ndinoapa asi pakamboita dambudziko rekuti anhu atezora vangu kubva ndatora mukadzi wangu 99 kusvika 2000 ndaita kutizisa ndakakwanisa kutumira nadombo katatu pagore wani pakazorwadza ini ndepekuti wakatuma unoite vachiendesa mari wakabvuma here avaitotambira saka pekutanga ndaendesa tsvakirai kuno nombonana kechi2 ndikanosungira ndopa ndakachajwa dhemenji nerushambo kechi3 vandaendesa mari yacho nedhemenji nerusambo saka mari yandakaendesa yakawandisa pamari yangu achaji musikana akanhonga zvanamai zvikabviswa zvemupureti zvese zvidiki zvinochajwa zvikapera rusambo rwangu rwangu ranzi 4000 rwakabva ranzi rwakwira rwa 8500 pa8500 list yako here list ndakatsvaga mumadzimai vakati harichawadi pa8500 ndabva ndaendesa mari yangu yasara yakabva yabhadhara 6000 wakasara 2500 kuti kwe ndati ndakachajwa dora USD USD aya mwenga 2000 alright alright saiwo mari yausarwa nayo rusambo imari yenge yanzi 2500 mulockdown mutataurana bva yanzi yakuendera ne30 years ndopa ndakamirira ipa saka izvozvi wabvunzeka goma mari yasara imari vandu vari apa mari yasara imari kati parisambo pamari yari kutaura $30 kwasara mari pamari yari kutaura kuti ai imi mbotudze kuti sambo rosara mari yakati chete isusu parisambo mari yatiri kuziva pakasara $100 ndiwo mari yakasara imwe yamukuda imi ndeipi yamuchida kuti wandipe mukwasha mwape mu pane zvimwe zvaasina kubvisa zvababa mukuru wangu rama yamudarika ga totonga vangu ga ndoda jaketi baba nemombe dzedanga nemombe yeumai haana kubvisa danga ingani 8 ane wana wangani ane wana 8 ane wana 8 ekudesa shamara pacho kutaura inene ndikuti nesina kuramba kuroora dambudziko rangu nderekuti kuchinjirwa roora ndokwakanishamisa ipapa ndinopa kuti munhu achinjirwe roora inyaya yekunonoka mari ikachinja yenyika handitika atezvara vangatambire 2 cents zvinochinjawo saka isusu ngatimhanyidzane nemari iripo nguva iyoyo because ipo kuzokuchinja roora kana inini ndikazvitiwa ndochinja noti ungati wewe ukutaura zvema1000 wanga uchitaura aya ndongokudzokera ikoko inini ndakupa mwana mari hongu pachangamire mutaura ndokuti tiri kuti izvozvi ndakanga ndanzi kwasara 30 years mulockdown muma 2019 alright hanzi yasara 100 years nemombe 8 ndizvozvo nezvababa nemasutana baba uchazoorganiza zvino yarini chipedze nyaya apa ndakatombokumbira nguva noti nguva inenge ichitaurako mati uda nguva yakareba sei apa ndingatanga kuti panopera
2 months 100 yavataura end of this 100 in 2 months asi pamomba end of July end of July 100 imwe yacho yasara mombe pamomba pa dautombokumbirawo kana 6 months by me say December wanzo shamani tisu tukupa nguva yekufema taurawo hapana pane zvataurwa nevandinoti baba pasara zvamai zvakamira segusari hapatorina sari nonzi vanhu voraiiorauya nekuwasha harina kubviswa kana zvimwe zvinonzi zvipero zvaamai zvezvi nemabhureki hazvii masutu aya anonzi masutu yababa sutu yamai yezve nemabhureki anotengerwa amai hazvii muchiri maisere isai zvinhu izvozvo tatisumombe ngadziende muna December zvimwe zvedu zvasara izvi zvemasutu nechichi unozvitsvaga end of July amsori nendandabuda ndiye ukuthi andichauya here last time ndiyo wakonombata ndakatina amsori ndandabuda pano unozizaya shamwari kuti muzukuru wangu wangochinoziva zvokunzana bushu ndenasekundozi unozviziva zvinonodarire kunyadzisa anasekuru kwamambo uri mambo futi nguva ndatsanangura muchidimbu asekuru ndati ini ndakaroora pagore 1 ndakanga ndaroora katatu ndaisa mana dombo atatu pandakachinjirwa pfuma ndakabva zvandivhiringidza kuti isusu itsotsi haite zvakanaka muzukuru wangu unoziva ambuya vako mwana wangu wakaita sei pakafate zana vako iwewe hanzi ndakadi handisiye mungatonibatsirawo kuti motikari yakanotenga bhokisi rate zana vako ndoyani ndekuzondeyanasekuru handizive kuti ndiyani pakavigwa atezero vako apa wakanga uri pere kana kuti vakasara vachifushirwa yena itini wakazosara ufushirwa waenda nonenda aiuya ukubasa naenda ita munhu shamwari wazinzwa ita munhu akona kudaro tazvinzwasi anoisa mombe dzachanozoona kuzo anoisa mombe December enonosaina shamani masutu tunada nokurumidza negrosa raamai nehembe dzavo nesutu ababa panze apa aripo kuti anowanika kasati tichida kutotengei panze inoti sutenga chipombo zotoita $65 $55 andisizoziva kuti kudhura kuno iwe satambeni urumbostori postori adaro isimuka yenyu vapo musazochinja chinja price